Ndinoziva kuti mukati memabasa edu mune mazita akawanda, mamwe emadunhurirwa, mamwe asi ndikakuti iwe zvisume kunyika unonzi ani? Ini zita rangu ndinonzi Captain Chipo Matimba. Ukandiudza nhoroondo yako diki diki yekumashure kuti zvakauya sei? Ndiri kuona nekashongero kwawakaita kuti isu kana takagara paairport tikangokuonai masvika takutobata mabhegi edu toziva kuti zvaakuda kuitika. Saka ukandipa kanhoroondo kadiki diki kuti takasvika sei pandege apa? Ndichingobva kuchikoro ndakangowanawo mukana wokuti Air Force of Zimbabwe yaiadvertisa kuti iri kuda matrainee pilots. Ndobva ndatoti nemasubjects anga ndakaita pa11 ndakaita mascience subjects ndo havaidawo. Iwo anonzi vasikana havanyatsogona, iwe wakabva watsvuna madhuwe. Iye anonyanyochiwa nevasikana yavo. Ndo andikabva ndati makorokoto. Thank you. Ndobva ndatoti rega ndiende ndimunoedzawo recruitment yake yaiitirwa kumarondera. Saka ndasvika parecruitment point vakatanga kutondidiscouragea, ndo vamwe vangu vaitotsvagawo basa seni vakatanga kutondibvunza kuti are you here for zvemapilot?